Shiri kundirwadza. Ndakati ndichibva kubasa ndobva ndakwira taxi zvakanaka pagedhi pabasa ndikaenda. Ndinosvika pandinoburukira taxi yekutanga ndozobata taxi yelocal ndoenda kumba. Pandakati ndinoburuka taxi yekutanga ndichienda kune taxi kunobata taxi yelocal. Panguva yandakanga ndichimisa taxi yelocal ndichiti mainline pakasvika motikari Golf yakanaka. Yasvika Golf ya ndobva yandivangobvunza kuvhura window kumberi mukadzi umwe mutsvukusu wanga akapfeka magirazi akati bvuti makadini ndikati ndosimba kumakadiwa ndosimba tiri kuenda kupi vakangonditi tiri kubvunza kunonzi kumoyeni bozi vaitoona kuti kwandakatarisa aisa ndiri kumoyeni tobvunza kunonzi kumoyeni chichi ndikati ini ndiri kuenda kumangweni but moyeni iri opposite nemangweni iri kumoyeni iri kanzi saka tokukwidzai katodi toenda tese ndikabva ndati alright no problem handi ndakakwira motikari iya ndichingokwira motikari iya panangoti ndovhara madhoo akatoti kuratidza kuti madhoo adi alokwa futi ndobva yabudiswa futi ikanditaridza kuti takutoenda kwatinoenda wotonyarara pano hatiri kunzwa noisa tiri kuda kuzwa chii ndobva ndaenda motikari ikaenda akundosvika paya motikari ndobva yatokona straight ikaenda muR21 ichirova neR21 ichibuda ichinosvika pakati Bhorongoro ichinorova ichienda kuenda Bhorongoro Spirit ikadai ichienda kungela inoenda kuMpumalanga motikari yakarohwa ndofunga 1 hour 30 minutes iri mufreeway ichimhanya yamhanya kudaro mota takasvika pamwe ndobva yangokonera mugravel ikarova iri mumapurazi ikaenda mugravel ikarova mota ichirova negravel payakapinda mugravel yakamhanya ndofunga I think it's 15 to 10 kilometers ipapo 10 to 15 kilometers iri musango tangozoona tasvika pane imwe imba iri mukati mumazimuti imba iya motikari ichingosvika garaji rangovhurwa maybe vakangovhura neremote rekati chigaraji chingovhurika motikari ichipinda mukati vhagaraji chichivharwa tichipinda uchinzi ngapinde tichipinda nene mumba tichigara pasofa kanzi panori pana huna kwaunotizira tichigara pasi right vachitora mawaini mabhotoro ewaini vakadzi vaenda angona pane vakadzi chete ndichinosvika mumba mene kana makazara vakadzi vakati taisauya nestafu yedu guys imoto nozosvagirawo vakadzi vacho vanga vakanaka but pane vakanditora vaya vachida kunondirepa vanga vakanaka iwana anga akanyanyonaka anga akapaka nemahips akatsuka nozamazamu akakamira so ndanyatsoona kuti apa nhasi ndiri kurepwa nemunhu akanaka saka tichibva paya ndakazotanga kurepwa nekamwe kakaita katete ndingati infact vasati vaitayo pakatora waini ndobva vakanda tipirizi mukati vachikanda pirizi ndobva ndadhakwa apa ndadhakwa ndandava nemafeelings akawandisa ndofunga iro ropa mafeelings ndofunga kumabhisa because zvandandava kuita ka amen ndobva ndadi ndarepwa newekutanga ende hazvisi zvokuti ndaitonzwa kuti ndotodawo mukadzi ndotonzwa kuda mukadzi ndobva ndarepwa newekutanga mutete ndobva ndarepwa vakaita mbuya vamwe vahombe vakaita vahombe vacho vadhafa driver motikari ndobva ndazoti ndakuenda kune wechi3 ndakuenda kune wechi3 pfungwa dzangu dzaitodawo iye wechi3 even yangu pandaitorepwa neava ndandisitorina basa navo ndaitoda iyeye kuti enda auya uyu handichinodai pandakangoti ndichida kuti ndinomubata kudai so ndobva ndapepuka mwoyo wangu wakaradza upedza ikwadanda ende alamu ndoyabhaisa nokuti kwakwatochena ndakutomuka kuenda kubasa alamu ndobva yarira andabhoikana zvisingaiti nhasi makuseni guys upedza zova